Mangwanani vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinokupakurirai ma-secrets nema-confessions. Just a friendly reminder, please, kana kuri kunzi munenge muchida ma-home herbal remedies, endai munosubscribe kuchannel yedu imwe inonzi Miti, Nesora, Zvinorapa for all of your natural remedies. Regaiti vatapinda muma-confessions edu emusuva ranhasi. Anzi, hello Mkomanashi, can you please post for me as Heidi? I am a woman who is aged 23. I stay abroad with my mom. After my parents got divorced, mama vakabva vawana mukana wekuenda abroad. Later on, I followed her. Pandakasvika kunyika ikoko kwavari, ndakabva ndafind out kuti mama vainge vatoita move in with this other man anova ari iye stepfather vangu. Mkomanashi, zvakaitika ndezvekuti inini ndakazorara na stepfather mushure mekunge tanwa doro tiri tose. Amai vangu vainge vari kubasa, ndikabva ndaita nhumbu. Let me tell you the full story yese. Stepfather ava, he is white and munhu ane mari dzake, so vaindibata zvakanaka zvandainge ndisati ndakamboitwa na my dad vari kuZimbabwe, asi ndainge ndisingazivi kuti in his mind vaitova nepfungwa dzekuda kurara neni. Vaifarira kuenda neni out ende vaenda neni kune dzimwe nzvimbo dzinodhura dziri fancy, so ndaipfeka hembe dzinodhura. Zvese zvainge zvakarongeka, ndairarama a very good life. Even the time yandakatanga kuenda kuchikoro, he bought me a sports car, zvekutoti ndichitosvika pachikoro I was one of the girls wekutoti aitozivikanwa kuti I come from a rich family. So this other day takaenda kuhotel tose, tikafara ikoko. Vakambozama kuda kundibata, ndikabva ndaramba. Chandakakwanisa kuita ndechekuti ndakatanga kuvakisa. I tried to control my feelings angu, but it was already too late because the way yavainge vava kundisevezera munzeve, I could not even handle it. Ndakabva ndavapusha, ndikabva ndati please let us go back home, because ndainge ndava kutya kuti apa zvava kutoda kutoitika ndezvekutoti inini na stepfather we are going to have sex. So I just avoided, tikabva tadzokera kumba. Then the second day vakabva vanditora tikaenda tose kubhawa, takafara zvatainge tisati takamboita. Takazoenda kune imwe hotel, ipapo ndipo pavakazorara neni usiku hwose. Handina hangu kuramba because already me and him we knew kuti this was bound to happen. So the next day ndakazoti kwavari zvatakaita zviya ngazvipere nekuti ndainge ndava kutya amai vangu. After about 2 weeks ndakatanga kunzwa kuneta. Then ndakabva ndaenda kuclinic kunotariswa. Later on when I came back ndakabva ndaudzwa kuti ndainge ndiine nhumbu, and nhumbu iyi ndeya stepfather vangu. As we speak right now, nhumbu iyi yatova ne6 months. Stepfather ndakavaudza, Ivo, he was angry because already vane vana vavo and he had planned kuti he was not going to have another child. Vakandiudza vakati I had planned my life, I don't want another kid. Vana vandinavo vakakwana. I thought kuti iwewe you are young enough to understand kuti munhu unofanira kushandisa family planning. Why usina kundiudza kuti you were not using family planning yako? We could have used protection. My mom ndakabva ndavaudza ndikati mama, ndakaenda ku club and I had a one night stand neumwe murungu and I don't even know his name. Apa ndaiitira kuti kana kuri kuzonzi ndikaita delivery mwana uyu akabuda achirakidza kuti akaitwa pakati pemunhu mutema nemurungu, mama vasazosuspecta. Vakandirova vakanditi how could you, after everything that I have done for you, sure ungauya kunoku kuzoita ma one night stand? Ndakarohwa zvisingaiti, asi handina kana kuburitsa chokwadi. Ndaingoti mama, munhu uyu handimuzivi until mama vangu vazozvitambira. Ndoita useiko mhuri yeZimbabwe? Ndoudza amai vangu here, nekuti ndinotya kuti kana amai vangu vakazozvinzwa vanogona kuzviuraya. Stepfather ava ivo vari kuti now zvandava nenhumbu I look more sexier. Now he is telling me kuti he wants to accept that child. Inini hangu I told myself kuti izvi zvekuti ndirambe ndichingorara na stepfather vangu zvakatoguma kudhara,
but mukomanashi pregnancy iyi ameno kuti iri kumbonyatso kundishurirei. Each and every day I just feel kuti ndinofanira kutoita have sex navo, but chinobowa ndechekuti after ndangopedza kurara navo I deeply regret zvatinenge taita, because ndinobva ndatanga kufunga mama vangu kuti what will happen if my mother just walks in. I know hangu kuti my mom will never walk in on us, because basa ravo ravanoita nderekuti once she gets out of the house kuti vazodzoka kumba vanozotodzoka kana vachaisa. As soon as my mom steps out of the house, stepfather vangu vanobva vatanga kundiudza kuti inini I'm the rightful woman of the house. Chimwe chinhu mukomanashi ndechekuti I cannot get over him. Ndatova nebond navo because he is the first man wandakatanga kusangana naye. That night mukomanashi inini ndainge ndichitori musikana akazara. So each and every time my stepfather vanogara vachindiudza kuti inini I was the first woman wavakatanga kusangana naye who was still a virgin. So dzimwe nguva vanombondiudza kuti he wants to even marry me for that reason, because vakandiwana ndichiri ndakazara. But inini mukomanashi ndava kufunga hangu kuzviuraya nenhumbu yacho, because I cannot imagine kuti ndinzi ndichazoroorwa nemurume ainge akamboroora amai vangu. Iyoyo it's a no. I don't even know what to do. Nhumbu iyi ndaimbofunga kuibvisa kumashure uku, but now bondi yandatova nemwana uyu yatova hombe, because I can feel this baby moving mudumbu mangu, zvekuti ndikatanga kufunga kuti I have to do an abortion moyo wangu unobva watanga kurwadza. Already inini na stepfather takatomboenda kumaskanzi tikanoona mwana uyu, it is a baby girl, and always I told myself kuti mwana wangu wekutanga I wanted her to be a baby girl. So I'm really confused. I don't know kuti ndoita sei. Should I keep the pregnancy? I wanted to move out of the house, but kuno kumkoma manashi marentals acho anodhura zvisingaiti. I asked my stepfather for help kuti vaite vachizondibhadharirawo marentals nekutenga chikafu, but my stepfather vakabva vati hazviite, because from day one pakati pavo between him and my mother there was transparency. Saka kana kuri kunze stepfather vangu vakatanga kubuditsa mari, immediately my mother would know. I am afraid that the longer that I am going to stay in this house and with this pregnancy I'm going to fall in love with my stepfather. But I know that I'm already living in denial, because deep down I can feel kuti ndava kutoda stepfather vangu. Mukomanashi, this is the conundrum that I am facing, and I don't even have a clue kuti how am I going to solve it. Ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyo. So as I was speaking with her, iye aiti ari kufunga kuti angozviuraya ndiyo solution. Vedare ndanga ndichikumbira kuti please help me nekupa mwanasikana uyu counseling. Mungava muri mucomment section kana kuti kuinbox, then I will forward my messages enyu kwaari. Rekaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello Nashi, please hide my identity. Inini ndiri murume, but ndinofungidzira kuti ndine ka problem kana kuti ka element kekutaura makuwa pano neapo. And also zvinhu izvi zvava kundinyadzisa, because recently ndakatobva kunongedzwa pane zvimwe zvinhu zvandinoziva kuti for sure ndini ndainge ndakazvitaura. After church service takabva taenda kubhora, saka takati tiri kubhora ikoko ndakabva ndatanga kutaura makuwa, ndikabva ndatanga kunyeya vamwe elder. Zvinhu izvi zvakasvika pakuzondinyadzisa kuti ndakazodanwa kumba kwa elder ndichibvunzwa makuwa. Mukomanashi, I don't know kuti zvinhu izvi ndozvigadzirisa sei. Handisati ndaroora, ndine 40 years, handina mwana, but ndinofarira stere kutamba nevanhukadzi. In fact, inini mukoma ndinondoshanda musaloon, ndinogona kuruka, zvekuti kana mukaona munhu anenge aruka neni munokwanisa kutofungidzira kuti munhu uyu arukwa nemunhukadzi. And also I do makeup yacho itori makeup yemhando yepamusoro. Even kukanzi kwaitwa mafunctions kana maweddings, vanhu vanototemba neni kuti ndini ndinotovaita makeup zvese nemamanicure. So recently there was this wedding yakaitika kuchurch, so ndakabva ndaitwa house call nevamwe amai mudikoni. Saka ndakati ndasvika ikoko, munhu ainge andibhuka ndimai mudikoni neumwe mwana wesangano, but a lot of women vakabva vaziva kuti ndiko kwandainge ndiri. Vanhu vakabva vatanga kuuya kuti
kuti ndivaite mamakeups. Ndakavaudza kuti okay, kana muchida kuti ndikuitei mamakeup, at least umwe neumwe ngaachindipa hake 50 rand. Amai mudhikoni ndenge ndavachaja 380 rands for the makeup, ndikabva ndavachaja another 300 kuti ndivagadzirise nzara dzavo. And also Brazilian yavo yainge yati sakarei yaida kuzoti imutsiridzwe, but mukomanashi zvakazoitika afterwards. Nanhasi ndinonzwa kunyara zvekuti kana ndikangotarisa amai elder ndinobva ndatotarisa kuside, because I really feel embarrassed nemashoko ose andakazoburitsa. Amai elder vakauya ndokubva vatorawo cheya yavo vakabva vati neniwo mwanangu ina handina kana mari, but ndoda kuiswa tsiye, obva wandisawo make up. So my elder vakabva vasimuka vachienda kunotsvaka cushion, because chair yavainge vakagara vakati is not comfortable enough. Saka pavakasimuka vachinotora cushion, ini ndakabva ndati kuna mai mudhikoni, saka my elder vanoreva kuti nedress irori ravakapfeka, this fancy dress ravakapfeka, she means kuti varoda kuti ndingovaisa makeup yemahara. Nai zvinoitawo here izvozvo kuti munhu anouya akachena obva aexpecta kuti iwewe umuise makeup yemahara. Ndezvekwavo izvo, vachaenda kumuchato vasina kana makeup. Mukomanashi all of this while ivo amai elder vainge vatodzoka ende vainge vachinzwa zvese zvandainge ndichitaura. I was surprised kuti why vamwe vakadzi vainge vakanyarara, izvo amai elder vainge vatosvika paground. Mukoma ndakanyara zvisingaiti, ndakambozama kuvharavhara ndikati mama I'm just joking, but ivo vakabva vati no it's fine mwanangu, regedzako kundiisa makeup yacho kana waona kuti handina kukodzera kuti undiise makeup. Ndakanyara zvisingaiti up until today, ndinongonzwa kunyara kana ndakavatarisa. Imwe issue ndeyekuti ndiri munhu wekuti kana tiri kuchechi ndinotanga kuitawo mamwe maissues, especially nevakadzi vekupraise and worship, ndirowo department randiri. Saka ndiri kudevelopa godo, and godo iri igodo risingaiti. Kana kuri kunzi kukauya munhu anoimba, ndinobva ndaona kuti munhu uyu ava kutondikunda panhau dzekuimba, because inini ndini ndinofarira kuimba worship, vanhu votanga kupinda mumweya. Saka kana umwe munhu akarakidza kuti iye anokwanisa kupinza vanhu mumweya kudarika inini, I find a way yekuti abviswa mupraise and worship. Kana kuri kunzi the speaker of the day akazongopa any comment achiti nhasi praise and worship yakwanisa kutipinza mumweya kana to another higher level, kana ndanga ndisirini ndanga ndichileader vanhu mupraise and worship, kunyange shoko raanozotaura rinoita kugumira pahuro chaipo. Mukoma nditori this character yekuti handidi kukundwa nemunhu mulife, kunyange nani zvake ndinonzwa kuti handidi kana kukundwa. Kana kuri kunzi munhu wandinenge ndakavenga kana ari iye anenge akabata mic achiimba paya, ndinobva ndanotora mic iya yekubvumira ndobva ndatanga kuita lip singing kana kuita hangu discord kuti zvacho zvaanenge achiimba zvisambofa zvabuda. Kana dziri hembe I know kuti already I am covered, because there's this woman, mukadzi yeye ane mari dzake ende ndini hair stylist wake. So if I need a new suit ndinongoenda kuboutique kwake ndobva ndanobura rinozi suit apa. Suit yacho ndinenge ndichiita kuibhadhara mbichana. Dzimwe suit dzacho dzine chitokosta almost 8,000. So vanhu avatombozvizivi kuti hembe idzi ndinodzibhadhara mbichana, especially kana ari mabig Sundays. So vanhu vanotozviziva kuti mucheno wandinenge ndakarova mucheno wemhando yepamusoro. Hembe ndinotoona kuti ndakwikwidzana nevakadzi vacho, ruvengo rwangu ruri kuvakadzi uye ndinovadhumanisa musoro ndichivanyeya. Iye zvino ndava kutozivikanwa kuti brother ava vane makuhwa. Ndiri kuzama kuda kuzvisiya, asi environment yandinoswera ndiri mukomanashi, environment yemusaluni yakangooma, because most of the times environment yekuti munenge muchingonyeyana pachenyu. So by the time yandinozobuda out there, I just feel as if environment yacho inenge yakangofanana. Kana ndatokunyeya ndinobva ndatonzwa kuti at least ndinenge ndatobvisa mhepo inenge iri pamoyo pangu. Ndiri kutodawo kubatsirwa kana riri shave regodo neruvengo nemakuhwa zvikwanise kubvawo
pandiri. Kana uriwo mweya unoita kuti ndisakwanisa kuroora, ndanga ndichida kuti undisiye, because the biggest problem yandinayo especially panhau dzemasisters. So far ndine vasikana 4 vandakwanisa kuenda navo kumasofa, but all of them I have discovered kuti vanhu vasina kurongeka. Inini mukoma kana mukapinda mumba mangu makarongeka. I prefer kuti kana munhu ukashandisa curtain, toti washandisa curtain regrey, make sure kuti at least your house wabva wamechanisa color yeproperty yako yaunenge uchitenga necurtain iroro, not mumwe mumba mevamwe sister mandakapinda tabva kumasofa. Yowe, ndakangoti nai sister, kasi muri muprofita, because rimwe side kwaiva nemucheka wegreen, rimwe side kwaiva nemucheka wered, pakati painge pakaganhurwa nemucheka wegreen. Sure munhu akangoenda hake mushop ndokunotenga micheka iya yemagamens, ndokungosvika ndokuturika akatoti ndatova nemacurtain. Mukomana nachi, nyangwe ini ndakabva ndatongoita turned off nezvandainge ndaona mumba mavo, but at the end of the day mukoma, kukunyorerai ndichikutsanangurirai zvese zviri kuitika mulife mangu, ndiri kutsvakawo anokwanisa kundibatsira, because at my age I feel kuti it is the time and I am ripe for marriage. Saka ndiri kutsvakawo advice kuti what can I do kuti ndikwanise kuignore the smaller details zvandinotarisa, because dambudziko rangu hombe mukoma nashi, kana kuri kunzi ndada kuti ndifambidzane nemunhukadzi, ndinotanga kumumonita, ndinotarisa kuti munhu yaagone kunyatso kutara tsiye dzake here, tarirawo nezvakaita nzara dzake. So zvinhu izvi zvinobva zvandi-affecta, because most of the women vanobva vati why are you trying to micromanage my body, but already ndizvo zvandajaira, because ndiro basa rangu rekuti ndigare ndakanakidza munhukadzi. So I expect kuti mukadzi wandinenge ndichifambidzana naye, she has to be perfect in all ways, because inini mukoma kana mukanditarisa, kunyangwe haircut yandinokatwa chaiyo, unonyatsoona kuti apa paita zvehaircut, I am well groomed, zvekuti dzimwe nguva kuchechi vanhu vanotombotaura kuti brother, imimi munhu achaita mukadzi wenyu iyeye ndiye munhu wandichatya, anenge ari mukadzi zveshuwa. Mukoma, ndiri kutsvakawo advice kuti ndingachinjawo sei attitude yangu kuti ndikwanise kuzogarisana nemunhukadzi, because dambudziko rangu I know kutoti ritori dambudziko hombe. Like for example, paya pandinenge ndichibuda mumachira, handingowaranyura machira, I make sure kuti ndabuda one corner of the bed so that my bed always stays the same. Ndiri kutsvakawo help. I'm really sorry nekuzorebesa nyaya yangu. Ndiyo yanga iri nyaya yatakatumirwa as a WhatsApp voice note from what I listened to. Ndezvekuti mukoma ava vari kutotsvaka rubatsiro, ende rubatsiro rwakasimba chaizvo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukoma, please hide my identity. Inini ndiri musikana ane 18 years. Ndine mukomana wangu uyu ari kuda kundiroora, but sisi vangu vakamuti iye anozoroora tava tose, ngambonditizise first, but pacho paiti anoda kundiroora akabva aramba kundiratidza mari yacho. Inini ndiri kutya kuti kunyangwe ndikazoenda mari yacho inozobuda here, ende iye akatombondinyepera, akandinyepera kuti iye haaite zvekuputa fodya, asi achiziva hake kuti anoputa fodya. Inini naye hatisati tambosangana pabonde. Zvinoita here kuti ndiende then mari yozouya, inini ndiri kutya kuti iye anonyepa. Ndakutoshaya kuti ndoita sei. Panewo here akambopindawo neizvi zvandiri kusangana nazvo. Ndatenda kana mukomana nachi mukazopostawo nyaya yangu, ndanga ndichikumbirawo kuti mundiudzewo kuti ndikwanise kutevererawo mucomment section, zvimwe kuda ndinokwanisa kuzobatsirikana. Ndiyo nyaya yatatumirwa nemwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukoma nashi, please hide my identity. Inini ndine vamwe bamukuru vangu ava mukoma wababa vangu namai vangu vakazoshaya havo, isusu tainge tatoyaruka tatova nemhuri dzedu, but bamukuru ava ndivo vega vasara mumhuri. Bamukuru vangu ava munhu wekutoti akapfuma, ane mari dzake, vanogarawo imomo
masuburbs emuharare imomo, but pane zvimwe zvinhu zvinoitika mukoma mumhuri zvekuti zvinhu izvi zvinongonyararwa, but mose muchizviona kuti pane zvimwe zvinhu zviri kutoitika. Chekutanga chinoitika ndechekuti mukoma, isusu tichikura taiti kana tikaenda kumba kwaBamukuru, I don't know if people still remember kuti nguva yakatanga kupinda ma-Nigerian movies ku-ZBC each and every Friday kwaiitwa ma-African movies. So isusu ndiwo ma-movies atainyanya kufambira kuenda kunoona kwaBamukuru, because ma-families mashoma ainge aine ma-color TV at that time. But zvaiitika ndezvekuti kana tichiona ma-movies kana nguva dzava kuma-10 kana kuti kuma-11 dzeusiku, pasi pemasofa mukomanashi wainzwa imwe sound yacho yaita unge chinhu chiri kusvuviwa. So there was this other time amai guru naBamukuru vakazomboenda kunogara kuplot, saka vakabva vati mama nesu taifanira kusara takachengeta pamusha, maid wavo ainge aenda for a leave. So takati tigere ipapo, mama vakabva vati nhasi tinofanira kumboita thorough cleaning, tichishifta zvinhu, tichitsvaira nekuti imba yacho yainge yakazara madande mutande zvose nedust, maitoita kunge musina kana musikana webasa anoshanda mumba imomo. Saka takazoti tichisimudza rimwe sofa, pasi pesofa iroro painge pakazara mavhunurwa enyoka. But mukomanashi, kubva ndichikura kusvika muzuva ranhasi handisati ndambosangana nevhunurwa renyoka rinenge rakaita kusviba kuita black. Kana wakaritarisa waitofungidzira kuti inyoka iri kutorarama. So vanaBamukuru namai guru pavakazodzoka vakarakidza kuti vakabhoyekana nekutsvaira kwatainge taita mumba. Apa inini ndainge ndazviudzawo kuti at least vanaBamukuru nanamai guru pavanozodzoka ndichapiwawo something, because ndainge ndaita shungu dzekubhemba lawn zvese nekutotrima miti, because pamba pacho mukomanachi panongogara pakaita denhere. But pavakazodzoka even amai vangu vakarwadziwa zvisingaiti, because Bamukuru namai guru vakarakidza kusafara nekuklina kwatainge taita payadi. Mukomanashi, munoziva ka unokwanisa kuseka Nhamo Serugare, but kana munhu ane zvinhu zvake anenge ane zvinhu zvake. Dzimwe nguva so tinokwanisa kutomboseka sevana kuti but sofa raBamukuru, so sofa raBamukuru ka, because sofa racho masofa aya ekudhara and avari chinji, aya masofa aya ekuti ane design yemaruva. I think sofa iroro ka rakatotengwa kuma 1970 because rasakara mukomanashi. But imba yaBamukuru, manakiro ayakaita, midziyo iri mumba mavo inokwanisa kutotenga imwe imba kuma high density area. Kana vachitenga midziyo vanoita zvekuimporta straight from Italy, but chinhu chavasingachinje isofa ravo. Sofa iroro mukomanashi, nyangwe vakati varoda kuri renovata harimboburitswe panze, vanongorisimudza vototanga kuri renovata, but rinenge ringori musitting. Kana vakaripedza vobva vangoridzorera panzvimbo yaro. Mukomanashi, chinondirwadza ndechekuti as a family we can see kuti what is going on, but anoda kusimudza musoro hapana, and hapana anoda kusimudza musoro. We just pretend as if everything is just normal. Kana kuri kunzi mumhuri mukaitika rufu, Bamukuru ava havaende kumakuva, havaiti body viewing, havadye chikafu chamunenge mabika paNhamo ipapo. And now zvatova worse kuti even a normal family gathering havadyi chikafu chinenge chabikwa ipapo. Vanotosarudza kuti vatume umwe munhu aende kumashops onotenga chikafu. Zvinhu izvi tose sehama tinozviona, but wacho wekuti akwanise kuva confronta hapana mukomanashi. And I know kuti inyaya yekuti Bamukuru munhu wekuti ane mari dzake kudhara, saka everyone knows kuti ivo especially parufu vanoprovide everything. Parufu rwavatete Bamukuru vangu vakangokaruka vatanga kutaura mamwe mashoko ekuti waisakwanisa kana kumanzwisisa. Vakangotaura vakati mose imimi vedzinza rangu zivai kuti kunyangwe ukanzi wafira kuAmerica kana kuti wafira kupi, kunyangwe pasi pegungwa, just know kuti your funeral is covered by me, nekuti ndiri funeral policy yenyu. Nanhasi mukoma mashoko iwawo nanhasi anondinetsa kuti angava achireva kuti kudi. Inini neimwe hanzvadzi yangu iri kuSouth Africa ndisu vanhu vekuti tinombozama kuda kusimudza musoro. Hanzvadzi yangu iyo iri kuSouth Africa, it's because mukukura kwake munhu wekuti haasati akwanisa kupinda mumarriage
kunyangwe mwana haatorina. Saka zvinhu izvozvo ndizvo zvinomufosa kuti ambozama kufamba. Saka kana iye achitaura anoti ndiye ari pachijana chekuti anofanira kufa. Iye achindiudza ari kuti mose maari kufamba ari kuudzwa kuti the reason why achiri mupenyu inhau yekuti chikwambo ichi chinoda mukadzi. Saka mudzinza redu vanhukadzi vangori vaviri, vanatete vose vakapera kufa. Mukomanashi kuti inini ndifambe, mudzimai wangu ari kundirambidza, ari kundiudza kuti dai matanga magara pasi sedzinza, but ndinoziva kuti vana mukoma zvese nevanin'ina kuti nditange kuvagarisa pasi kuti ngatimbodhiskasai ishu iyi yaBamukuru. Hakuna kana anomboda kunzwa nezvazvo. Mumwe anokuudza kuti inini ndinonamata, ndiri covered neropa raJesu already, but zvese izvi zviri kuitika mudzinza kuti pave nemunhu anokwanisa kunyazokunangana naBamukuru. Hapana, tiri kungotambudzika takanyarara mukoma. Ndakandikumbirawo kuti kana kuine munhu wekuti anokwanisa kundibatsira ndikwanise kuva protected inini nemhuri yangu, please ndipewo manhamba ake ndikwanise kungozvifambira ndiri ndega inini nemhuri yangu, ndiregedze kutarisana nevamwe ava vedzinza rangu, because it seems as if titori vanhu vekutoti tatojaira nhamo nekutambudzika. Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa namukoma vedu ava vachitaura ivo vanoti, mukoma, nyaya dzangu dzakawandisa. Kana ndikanzi ndatanga kukuudzai nyaya dzinoitika mumhuri medu, munokwanisa kuita kana wiki rose muchingoverenga nyaya dzangu. Vedare awa ndiwo anga ari maconfessions nemasecrets atanga tiinawo muzuva ranhasi. Ngatisanganei kuchannel iya yatinoti Miti Nesora Zvinorapa.